vision uya anogona kuzviita paakaperformera yenyu competition taiti kukira kuku isusu hatina kumboziva kuti ndiye inzwa izvi musa zvinoitika nezvekuti tinoisa machallenji vanhu vakawandisa saka paakawina takabva tatomupa zvaifanira kuti ndozvandiri kutaura kuti tatisati tatoziva handiti ini ndakazoziva kuti ndiye rini pavakalaikwa apapa handiti ndakuti mheno ndiyanawina let me ndobva ndazoti ndinyati pani papa makatora vhidhiyo redu ratakati tatengawo exactly ipapa ndipo makatisimudza patakatora vhidhiyo because ipapa makatora vhidhiyo redu from your backup page mobva marisa papage pamain so vanhu vacho ndopa wakatanga kutotiona ndopa wakatanga kutoona kune nyati asi hazvina kunyatsa kusimuka ipapa kusimuka kwatakazoita isusu life yanga iri still right yairwadza tairamba life yekurwadziwa patakaenda kuKFC makatotora kuti vhidhiyo racho muchiti tatenga zveKFC nemari muchiridza imwe music so exactly izvozvo vhidhiyo iroro mukatarisa izvi ndo vhidhiyo ranga riri patop pane izvozvi rimwe rine 630,000 likes ratakazoisa ndo rakazotokunda iroro asi orlando ndo ranga riri pamberi iro reKFC vhidhiyo iroro takabva ine taiti every post rataipost taimenshina taiti menshina celebrity ndokuti ubudire menshina celebrity ukaiposta post yako ninga menshina just celebrity unoona nopatakatanga kutozikanwawo tona titi zvinhu zvedu namaiki zvitofaya takangowana simba yasi takabva tana simba tobva tangoti chero manegativu chingouyo nezviri kungouyo hakuna nzira haingocheni chero muchinda kuZimbabwe chaivo nebhazi chairongana nechii munotosangana nezvibinga idzi uye futi munosvika chete sapoti takawana sapoti yakawanda kwamuri handina mashoko especially what I think vanhu vanokubatsirai vakafunga ndinoti munhu wana akatanga kukubatsira zvezvo akakupa mari kana kuti akakupa imba kana kuti akakupa motikari atovhurira vamwe vanhu vada kukupa futi kuti upiwe futi handiri kuona because chichakakosha chandakaona pamuri as Nyati family muno appreciate let me tell you the truth munogona kuappreciate dai musiri vanhu vanotenda musiri vanhu vanozvininipisa I'm telling you vanhu vaisamboita zvavakaita kana zvavari kuita but munogona kutenda vanhu vakawanda vanobatsirwa ukakupa munhu anotopiwa mari yekombi chaichai apedza kupiwa mari yekombi osvika kumba kutanga notuka munhu amupa mari yekombi vanhu vakuti uyu hadi habatsiriti but the moment makangotanga akatanga kubatsiraiwa munoziva thank you kamakaita kakadena vamwe vane maoko anokwanisa kutambanuka so rambai makadaro Mwari vanoramba vachingovhura zvihombe vachingovhura zvekuti hanzi tazosangana nechigutsa chazotigumbura hapo ayewa mune muchingopfuura muchienda muchipfuura muchienda munosvika chete in fact makatosvika muda kuendepi umwe kwanda ipi Demkuku not so kuratidzai guys because you know guys dautara one you know guys Taiti and Kiki mukoma vedu na maiguru ndo vanhu vakatisimudza atida kuti chikunyepere dakutara chokwadi zvemoyo wangu ndikunyepere mudzimai wangu ndo vanhu vakatisimudza first pakaitwa challenge iya yesong ya Tight kunge kukuna Kiki ndipo patakatanga kutozikanwa kunzi kune couple ichadawo kuzonge ichiuyo nekufamba kwenguva so I want to lie to you ndo patakashandisa opportunity yekuti tizosvikawo patari nhasi and we are very happy guys kukuonai and pane chimwe chinjada kuti ndikutaurire guys inini muwish yangu mumadreams angu ndaigara ndichirota nezvenyu ndichirota like tichisangana and ndakarota kakawanda tichisangana and saka ndaitoziva kuti zvingatore nguva kana kuti misi but with Nyati with the Tight tichasangana and we are very happy and ndigoni kuchitsanangura kuti ndikufara sei guys ndikufara singaiti
ndikufara zingaiti mukuona zvese zvatiri kuita namaikiki takatodzidzawo kubva kwamuri kuti panyika panapa tono rudo rwakadai aiwa takadzidza kwamuri guys. Saka ini ndongokurudzira kuti aiwa rambai makadaro nemwoyo wenyuwo guys, musachinjiswa kana nechichi chauya. Rambai makadaro, Mwari wakuitirai zvakanaka, tichafara, tichaenjoya, but pane zvamatiitira guys zvitori zvihombe kutongosangana nesu kwamaita kuriska, tingati kuriska here, kusacrifice kubva kuCape Town kuya kuno, because munoziva kuti kubva kuCape Town kuya kunoku kwatiri kunoku is a distance yekubva kuno kuenda kuZimbabwe. You see? Saka ukaona munhu akupa love yakadaro is 100% good. Tafara guys, I don't have a doubt. Pari kupotsa kuita separi kudawo ndichemedza kana kuti pandisirunzwisisa ndepekuti I want to make this clear, to be honest with you. Pamuri kuti isusu tisakumudzai. Handisi kupa ziva why nemhaka yekuti to be honest with you, ndakazoziva kuti ndimi maka wina challenge yaiya after a little bit tokushedza manje ndakazoziva kuti ndimi chokwadi pandakazoona mawina challenge ishi yatakaisa taisi wina mamaisa malikes akawanda apa pandakakuda kufonirai because inini foni yangu yairasa machatsi ndo pandakaona kuti this person takambotaura navo ndo vakambowina challenge yako kuna kiki. That's true. Saka imimba makawina challenge paya tikatopedza takapedza atina tombozoziva kuti zvakazofamba amino pakambonongoti live whatever here paya chese chichakaitika but I was very busy. Then anazomboziva kuti makafamba sei handinombozviziva saka ndakazoshamisa kuti kovana ndiwawina futi. Saka zvokuti anzi tine zvatakaparticipate pamuri, to be honest, we know nothing. Hatitombozivi kuti takatombobatsirana papi. Hanzi muti haukanganwa akautema, chinokanganwa idemo rakatema muti. Hatina ndinoziva. So you know what? Because Kupapa challenge yo yes. Ndobateka vatatongona munhu zvangu tanga ngosimuka. Through challenge yo yes. And you know that challenge takafara chose pakuti at first there were these comments, the bad comments, and vanhu they were loving the vibe. Asi paine vanhu vari kutaura zviro zvakashata. But inini ndakazvifarira, I think ndakabva ndasangana rimwe video renyu TikTok. But anombozoti muri vanhu vari kutorova social media zvekudaro. And we just posted in atombobvira topromote kana kudika. Tanguti ava ndo vahwina mari yavo iyo. Desi kuti vatozoti muri on social media vamwe maybe. So I'm just happy kuti you are big. Like guys, you are just big. Do your stuff, guys. Grow and grow and grow and grow and grow. You understand? And zvakawanda tichataura. You know, inini handizivi zvese. I will tell you what I know. Iwe wauzivi zvese, you will tell me what you know. You understand? Tese tiri vanhu hakuna munhu anoziva zvese. Hakuna. We all learn every day. Yes. You understand? So tichadzidza zvedu. So panapa